Muvupenyu kune chinhu hwani chandakaona chekuti kune vamwe vanhu vakaita saJona kana vakatumwa Ninivhi unopedzisira wotovavona vava Tashishi. Why? Nokuti zvinhu zvavo zvinenge zviri zvokuzofungira vava munzira kuti tingaendepi. Vanhu vazhinji unotonyatsoona wega kuti uyu munhu haadi kubva Tashishi kwaakaenda kuti upenyu hwake hugochinjavo, but iye unoda kuramba achingova ikoko kuti upenyu hwake husachinja. Nokuti kunyange ukamuparidzira ivhangeri sei uchimuudza kuti ko izvo zvaunoita zvakaipa hauzvione here even kunyange achibhema fodya ukamutaura kuti fodya iyo yauri kubhema wadii wairega nokuti ichapedzisira yakanganisa upenyu hwako haleluya unomuona achiita fanika agamuchira panguva idzodzo but mangwana unozokatyamara woona the same munhu uya wawakaparidzira ivhangeri uchimutsiura atobata zvakare mudzanga ava kutomuona madhirora so zvinhu zvakadaro unobva waona kuti munhu uyu akananga tashishi kwete nanivhi haleluya nokuti munhu iyeye paanozosiya zvenyika ava kuuya kuchechi kuti iye abhilivhe manje kuti mwari variko unotoda kuti mufundisi vapefume munana wokuti muromo wake wakasviba nokuda kwemadhirora aaibhema achiri kunyika ubve utema ugobva watsvuka nokuda kweprayer yamufundisi kuti iye agobvuma uye kubhilivha kuti mwari variko haleluya say i love jesus but asingazive kuti hazvigoneke nokuti kusviba kwemuromo wake e, kwawakaita nokuda kwemadhirora aaibhema achiri kunyika itori testimony yaanofanira kuti ape mukati memba yamwari kuti vari kuti vamwe vanhu vagokwanisa kubhilivha uye kuona simba ramwari nokuda kwaiye nokuti even apostle paul chaiye unoti varume hama ini ndakanga ndiri mhondi ndichirambidza ivhangeri shoko ramwari kuti riparidzwe ndichiuraya vanhu asi zvino ini pauro ndazowanirwa nyasha nokuti ndava mimba yamwari tsvene but iwe uri kuda kuti muromo wako wakasviba nokuda kwemadhirora awaibhema utsvuke after mufundisi akunyengeterera aiwa hakuna zvinhu zvakadaro kangamwei kuti ndiyo testimony yako nokuti mavanga ose awakaita uchiri kunyika haagoni kubva asi iwe ndiwe waregererwa zvivi zvako bedzi pazvitadzo zvako now wava chisikwa chitsva muna kristu nokuti ukaverenga bhuku yajona chapter 1 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 17 iyo yega inokutaurira kuti jona wakanga atumwa namwari kuti aende ninivhi but iye akazofunga ava ega rwendo rwakewo ava muroad ndobva afunga kuenda tashishi uko kwaakanga asina kunzi namwari aende ava muchikepe manje chikepe chikatanga kuda kunyura mugungwa nokuti dutu remhepo rakanga ronyanya kupenga chaizvo nokuda kwezvakanga zvaitwa najona haleluya vaiva naye muchikepe vakati varume hama ngatikandei mijenya pasi tione kuti dambudziko iri rakonzereswa nani zvikaonekwa kuti jona ndiye wakanga akonzeresa dambudziko nokuda pokuti iye wakanga atadzira mwari atiza pamberi pamwari jona akabvuma mhosva yake akati varume hama ndikandire mugungwa nokuti mhosva yangu ndinoiziva nokuti ndakatadzira mwari muchaona gungwa richimira kupenga sezvamuri kuona richiita haleluya after adaro vakabva vamukandira mugungwa mwari ndobva vatuma hove ikauya ikamedza jona jona akagara mazuva matatu nousiku utatu ari mudumbu rehove achinyengetera nokuchema kuna mwari kuti mwari vamuregerere kubva pazvitadzo zvake saka mastories ako auri kuuya nawo uchida kurizena rizena pamberi pamwari muzuva ranhasi haana kana basa ayo nokuti vazhinji vedu makahura but mukuhura imomo makava nemavanga mazhinji amakava nawo ekuratidza mabasa amakaita ndo amava kuda kuti mwari abvise muzuva ranhasi kuti imi mugoona mwari mukati meupenyu hwenyu aiwa hakuna zvinhu zvakadaro haleluya kana wakadamburwa chigumwe nokuda kwechihure chawakaita wakatora mukadzi wemunhu pupura kuti inini varume hama chigumwe chamunoona ichi chandisina handina chigumwe ichi nokuda pokuti ndakatora mukadzi wemunhu kana kuti ndakatora murume wemunhu haleluya unofanira kutotenda mwari kuchipa testimony kuti vanhu vazive kuti iwewe ndozvawakanga uchimboita usati wakugamuchira kristu haleluya ziso ramunoona iri risipo hama wadikani rakabva nokuti ndakanga ndatora murume wemunhu chihure ichi ziso ramunoona iri randisina hama wadikani rakabva nokuda pokuti ndakanga ndatora murume wemunhu chihure ichi haleluya vamwe ndo vakasakara zvokuti kana ukamutarisa unoona munhu wechikuru but iye ari mupfana why nokuda pokuti wakananga tashishi than kuti anange nenivi haleluya unotomuona wega kuti ah, munhu uyu ndowechipfana but unoita sekuti munhu mukuru haleluya unobva waona wega kuti munhu uyu ari mudumbu rehove but chiri kuleka paari minamato chete haleluya nokuti jona wakakunda nokuda pokuti waifarira mabvi achigara achichema eh, achichema nematambudziko ake ari mukati medumbu rehove but iwewe haudi kunamata yet hausi mudumbu rehove haleluya say i love jesus vamwe ndo vakachekwa chekwa miviri yavo nemapanga vachirwira zvikomba vachirwira nzenza hama mudikani saka kunyange ukauya kuna kristu jesu muzuva ranhasi mavanga awakawana uchiri kunyika haagoni kupera but iwewe ndiwe unoregererwa zvivi zvako wobva wava mutsva muna kristu jesu haleluya. Nokuti Jona unotopupura kuti varume hama, ndakanga ndakamedzwa nehove nokuda kwekukanganisirana naMwari pandakanga ndakaita, but zvino ndawanirwa nyasha nokuti ndauya kuimba yaMwari zvakare. Haleluya! Saka iwe unofanira kubvuma zvose zvawakaita kumashure uko, kuti inini ndakanga ndiri mhondi, inini ndakanga ndiri mbavha, inini ndakanga ndichiita mabasa asinei naMwari, kuti nyika igoziva uye kuti nyika igoona simba raMwari mukati meupenyu hwako. Haleluya! Kana waiva mbavha uchitotaura kuti varume hama, inini ndakanga ndiri mbavha, asi zvino ndawanirwa nyasha naMwari. Haleluya! Ndakanga ndiri hure ndichihura ndichitora vakadzi vevanhu, ndakanga ndiri hure ndichitora varume vevanhu. Haleluya! Uchitotaura usingatyi, asi zvino ndakazowanirwa nyasha nokuti ndava muimba yaMwari tsvene. Haleluya! Ndakanga ndiri mbavha ndichiba mbudzi dzevanhu, ndakanga ndiri mbavha ndichiba huku dzevanhu, uchitotaura usingatyi nokuti ndo mabasa awakanga uchiita usati wauya kuna Kristu Jesu. Haleluya! Usingatyi uchitaura zvose zvawakaita kuti vanga iri ramuri kuona ndakarohwa nokuda pokuti ndakanga ndatora mukadzi wemunhu. Vanga iri ramuri kuona ndakarohwa nokuda pokuti ndakanga ndatora murume wemunhu. Haleluya! Vanga iri ramuri kuona ndakarohwa nokuda pokuti ndakanga ndakweva chikwama chemunhu. Vanga iri ramuri kuona ndakarohwa nokuda pokuti ndakanga ndiri mbavha huru. Asi zvino ndawandirwa nyasha nokuda pokuti ndava muna Kristu Jesu. Uchitenda zvawakamboita kumashure, Mwari kudenga vachakuregerera. Haleluya! Nokuti after Jona adaro, Mwari vakabva vamunzwira tsitsi nokuda pokubvuma mhaka dzake dzose pamberi pavanhu vaiva naye napamberi paMwari. Haleluya! Akatanga kunyengetera ari mudumbu rehove imomo kuti Mwari vamununure. Haleluya! Iwe hauzi mukati medumbu rehove, but kunyengetera chaiko haudi. Hauzi mukati medumbu rehove, but kungovhura muromo wako chingoti Mwari tinokutendai nokuda kwechipo choupenyu haudi, but chako chete makuhwa, but chako chete kuita zvinhu zvisinei naMwari mukati meupenyu hwako.